Nhasi uno tiri kwaChief Samambwa paHove, padyo nepaHove pamashops. Uko tafambira nhau inonzwisa tsitsi, nhau yemwana sikana anga aine makore 14. Akaudzwa kuti iwewe gore idzvaira uripinde. Akatotadza kuripinda. Kazuva iyi muri yeZimbabwe, kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Rangu zeta ndinonzi Andrew Neshamba. Regai katitaure nevabereki vemwana tinzwe kuti chii chaizvo chakatora nzvimbo. Senguva dzese muri yeZimbabwe, tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Evelyn Mbadzo ndiri mubhuku rekwaMulimwa ndichitungamirwa naChief Samambwa. Inini pakushayika kwemwana wangu, mwana wangu uyu zita rake ainzi Faith Mugwise. Akanga ane makore 14 years ekuberekwa. Chakaitika pamwana uyu, akanga asingarwari, akanga ari mwana ari fit. Asi mwana uyu chakaitika chekutanga ndechekuti akakonana nemwana wepa next door. Achinga akonana nemwana wepa next door, vakasvika pagedhe vachida kurwisana nemwana isusu vabereki takanga tisipo. Ndokubva mwana aramba kurwisiwa navo. Vakasvika vachimubvunza, wanga uchiti zvakati uye mwana akati, ina ndina chandakambotaura chakashata. Makanzwa nani kuti inini ndakataura nemi? Vakanga vachingori vana, vakanga vari papo. Asi mwana uyu akazoenda akanotaurira vabereki vake. Anotaurira vabereki vake, achibva mwana weku next door achibva waya nasisi vake. Vaya nasisi vake vakauya zvikari vachida kurwisa mwana. Vaya vachida kurwisa mwana vakakundikana kumurwisa. Mwana akaramba vachibva vati usiku ihwohwo vachibva vaenda kumwe ku next door zvekare. Ndokunosvika zvikanzi, amai muri pano, matukwa nemwana wamai forward. Akutukai mashoko asingaiti pamusoro penyu. Ndevamwewo mai vaya vakasvika pakubatikana kuti vatukwa nemwana wepa next door. Vabva zvekare ipapo, mai vepa next door pedyo ipapa kwakatanga kurwisana nemwana. Vakabva vasunga zvekare vakaenda futi kune imwe next door futi zvekare. Vakakwana kuita vakadzi vatatu. Ndokubva vanotaura zvekare kuti matukwa nemwana wamai forward. Akutukai nemashoko asingaiti. Mai vaya vakabatikana futi zvekare pamusoro pemwana uyu. Vabatikana, amai vakatevera kutaurirwa nezvenyaya iyi kuti matukwa zvichibva pa next door pedyo nesu chaipo. Vakabva vatanga kufamba vachidini, vachitaura ningatukwe nemwana mudiki zera rake akamudiki, aningaitwe zvinhu zvakadaro nemwana akadai chichi so.
Saka nyaya iyi yakatodhonza kwenguva ichitonetsa. Inini ndokubva ndazotumirawo friend yangu ndikati ndinokumbirawo kuti unoona mai ava uvaudze kuti ndiri kukundikana kuvaona nekuda kwebasa. Saka kana vachikwanisa ngavauye tionane tinzwe kuti nyaya yachona ndeyei, chii chiri kuitika, nekuti handisi kuziva, nekuti nyaya dzevana hatidzidini, hatizive zvinhu zvinenge zvichiitika. Amai vaya vakati handina chandinokwanisa kutaura navo nekuti handina help yandinoda kwavari, handina chandinoda kwavari ende handivanyengerera, handitode kana kuvaona. Takatumira vanhu vanokwana kuita vanhu 3 kwavari, asi vakatadza kudini kunzwisisa. Zvadaro vakagara musi wa 22 December mai ava vakazosangana nemwana wangu pamashopu. Vakati Fei wakandituka. Fei akati handina kumbokutukai. Zvikai wakandituka iwe. Zvikai handina kumbokutukai. Ndingatuke vanhu vakuru kuti mandiita sei. Ndongotuka mandiita sei, handina kana kumbokutukai. Zvikanzi 2026 ukamupinda iwo ndibvunze. Vachitaura kumwana. Zvadaro mwana akasvika pandiri. Akati mama ndanzi namai ningi ukapinda 2026 undibvunze. Ndikati iwe munhu ndewaMwari, hakuna zvinhu zvakamboda. Zvikai mama vanondiuraya nekuti mutauriro wavaita varatidza kuti zvechokwadi pane zvavakutoda kutoita. Ndikati iwe hapana zvavanoita nekuti munhu ndewaMwari. Takabva tagara. Pakaita zvekuti taiti nyangwe tikasangana navo hapana aitaudza nechiro. Ndikavataudza vakanga vasingadairi. Vaigona kana kutodarika nenzira iyi vachitopopota zvekutoratidza kuti inini ndivadini ndivataudze. But handina kana musi umwe chete wandakambotaura navo. Chero vepa next door pedyo hapana musi umwe chete wandakambotaura navo. Chero vamwe vachona veku next door vekumberi uko handina kana musi wandakambotaura navo. Zvadaro nyaya yakaramba ichingoendera mberi. Vamwe vachona vepedyo vakabva vaenda kuna mbuya vemwana vanova ndivo baba baba vake. Vakasvika vakati wakanga wave musi wa 28 November musi iwoyo apo. Vakati muzukuru wenyu wanetsa chaizvo, haangatuke vanhu vakuru. Mbuya vacho vakati aiwa inyaya yei. Zvikanzi vanhu vakatanga kutaura kukonana kwevana. Zvikanzi zvinoda kuti mugare pasi motaurirana, inini muzukuru wangu ndichamuona. Zvikanzi it's too late, tosvitsana kumapeni. Vakadaro kumwana zvekare kuti vachamusvitsa kupi, kumapeni ndevamwe. Vamwe vachona vakazobvunzwa nepa next door kuti koimamakirei mwana kudaro zvekuti vede makutoita kunge village yese mako maka mwana. Zvikanzi uyo tomupedzera zviri kupera. Saka nyaya dzakatanga dzichingonetsa. Takangoti pamwe zvichanaka, asi hapana vaida kuti tigare pasi tinzwe kuti nyaya yachona inombori nyaya yei yanyanya kuti mwana anzi anetsa zvekuti vanhu vanotadza kugara pasi kuti vataurirane. Zvadaro isusu takazosvika musi wa 25 December akatamba Christmas yake zvakanaka, asi mwana waakanga asingawirirani naye akati vari kumashopu akamhanya ndobva mbundikira mwana wangu. Akatoya akataura zvikai mama fana atiwirirane navo asvika akandimbundikira. Ndikati zvakanaka. Ndikati amen, ndezvimwe zvakaitika izvo. Tati garei akanga right asina kana paanonzwa. Tasvika musi wa 1 January. So 1 January akamuka ari mwana ari right asina paanonzwa. Mwana akamuka vakagadzirira zvekuenda kumashopu kunofarawo nevamwe. Vakabuda vakaenda. Isikazosarawo pano, indikazoteverawo baba havo vakasara vana kwavakaenda. Ndikatoona mwana wangu ariko.
mapurisa akazouyawo vachizama kugadzirisawo unyararo kuti vanhu vasarwe vasadi. Vana vakabva vanzi vaende kumba. Newangu mwana akabva uyawo kupi? Kumba. Asauya kumba, akasvika akarara mumba kuseri kwedhoo mukicheni. Arara imomo, ndichibva ndazosvika ndichibva kumashopu ndikamwana akarara, asi bhudhi vake ndo vaibika. Ndikati kouya rara, zvikanzi ati inini ndidini ndifanobika, atondipa foni yake kuti nditambise. Ndikati alright, pakuwirirana kwenyu akabika tikadya. Panga uri musi wa1. Musi wa2 achimuka makuseni akamuka akati ndiri kunzwa flu. Ndikati ukunzwa flu mwanangu, alright, chirega ndokutsvagira mafoflu pamashopu apa. Nekuti vana vangoti kana anenge angobatwa neflu ukangomupa mafoflu anoita bhuku. Ndanotsvaga mafoflu angu, ndauya, mwana wangu anga akarara pasofa apa. Ndamupa mafoflu ake amwa, akaswera zvake anga akarara zvake. Ndokubva amuka musi wa3 achiti flu yadini yapera, asi makumbo angu anenge akurwadza. Ndikati sere rako unonzwa makumbo iwe, usatiitire zvinhu zvekutamba. Makumbo anorwadza wakaita sei? Zvikaishuwa mama, makumbo angu anenge akuda kurwadza. Musi wa4 makumbo aya ndopaakamuka. Makumbo aya akutoti makumbo aya ari kubaya baya achipisa kubva mumabvi zvichidzika, asi akanga asina kumbozvimba, aingomurwadza chete makumbo aya. Akuzvambarira pasi, mama ndidire mvura mumakumbo. Tadira mwana, waiti ukatodira mwana mvura mumakumbo yaitooma ipapo zvekuti airatidza kuti makumbo ake anenge ari kutopisa zvakanyanya. Ndomudira mvura mumakumbo, kumbora mama masumudze makumbo aya akutomudini, akutomunetsa. Akasvika mwana pakuti anga akuita unge mwana asisiri normal, achinzwa nemakumbo iwayo. Akazongotanga ungotaura kuti akuita unge asiri akutaura. Zvikanzi ndakanokorwa makumbo. Akataura zita, ndakanokorwa makumbo inini naningi pagedhi. Anokora makumbo, akaenda nawo kune munhu akaendwa naye ikoko nemakumbo iwayo. Akanosvika akakangiwa makumbo aya. Achinge akangiwa, ivhu iroro rikatorwa rikaiswa pamucheka mutsvuku nemucheka mutema, pakanyorwa zita pamucheka ipapo, zvikasungwa. Zvasungwa kudaro zvikatorwa, vakaenda nazvo pakati pesango, vakaenda vakanoisa mumango. Vakatanga kureverera vari ipapo, vakati Faith, hausi kuzofanira kana kutsika tsoka dzako pano pasi pezuva, zviri kufanira kupera. Ndomashoko akataura. Akati ini ndaurayiwa ari mupenyu, ini ndaurayiwa namainingi namainingi, ndovandiuraya. Vaudzei kana ndakavakanganisira vedu ngavandiregerere, ini handina chandakavaita ini. Ndomashoko akataura mwana. Akazvitaura kuno akati inini zuva ranhasi handikwanisi kuti ndirare kuno, ndibvisei kuno. Nekuti vanhu havati vari kutevera ningi. Vakatotaura ini ndine vana vangu vakanga vari 3 asi kundosara ne2. Asi pa2 papo akatotaura kuti bhudhi ningi vanzi ndo vari kutevera, vakatonyorwa zita zvekare vanzi ndo vari kutevera. Zvinhu zvakataurwa izvozvo nemwana asati ashayika. Akataura mashoko aya. Akati fonerai mbuya vangu, pana vamwe mai vangu vari kuembrace ino. Kusvika vafonerei vauye vazonditakura, handisi kuda kurara kuno. Tikati mwanangu ndovafonera. Akati tovafonera izvizvi zvechokwadi. Ndakaenda panetwork ndikavafonera mama, muzukuru wenyu hasi kuita zvakanaka, hasi kuita zvakanaka hongu. Havana kumboti chii. Vakati oraiti ndinouya ikoko. Vakati ndakutouya, ndandiri kuchipatara asi ndakutouya. Zvechokwadi kuma3 dzezuva rovira vakanga vadini, vakanga vasvika. Vasvika kudaro vakatouya. Svikaya gogo motoenda nei? Gogo akakati mwanangu tinoenda mangwana makuseni. Zvikanzi mangwana makuseni kuri? Hatitoendai. Zvishuwa takabva taudza baba vachona. Baba vacho vakaenda kune munin'ina wavo ane mota. Vakauya vakatogadzira mbuya vake vakatomugezesa zvekuti kutofamba aitoita zvekuti unomukochekera ruoko
achidini achikamina zvekufamba achikamina tikatotakurana nemwana tikaenda kwambuya vachiona kumba kwavo kutenuka. Tikatosvika kuya takasvika kuya akanga ari munhu zvekuchikafu chakanga chakumunetsa kudya asi musi iwoyo akadini akatodya akati mama idyai shuwa mukakundirwa nemurwere idyai. Ndikati mwanangu ndichadya kana uchinge wapora. Svikai ndinopora mama. Akadya chikafu chake akapedza takarara. Asi tarara kudaro kunze koedza akati pana mai vatevera vauya nekumusoro kwangu vakafamba nekumusoro uku. Vatotevera kuti vakutoona kuti pane kwamuri kuda kuti muende neni saka vatotevera kuno. Ndikati mwanangu vachitevera kupi? Svikai shuwa ndavaone mamuna kuona munhu achidarika kumusoro kwedu. Zvakanga zvisisanzwisisi kuti chii chakuda kuitika. Saka takuda kuti tichidini tikwanise kuti tiende nemwana kuchipatara dini. Ndopakazoti zvoni ndiri kuda vana sekuru vangu nokuti inini vana bhudhi vangu vakanga vabuda vari panze asi vakanga vari panzvimbo. Ndokubva ati vana sekuru vangu ngavauya. Imimi mama chiendai munogeza. Ndikabuda ndikabva naina unoge vana sekuru vake vakasara vakapinda mwe. Ndokubva varondedzera kuti inini ndakaurayiwa namai ningi. Unoti wakaurayiwa uri mupenyu here? Unopora muzukuru. Zvikaenda. Saka ivo vakatozouya vondibvunza kuti mai ningi munovaziva here? Vave vana bhudhi vangu. Ndikati hongu ndinovaziva munext door wedu. Svikai kwe mai ningi. Ndikati munext door. Svikai kwe mai ningi munext door. Vakabva vangoperera kudaro. Saka zvadaro akabva atoti chiregai akwanise kuti adye porridge hatingafambi kuti tibude mwana asati adye sezvo tamuka ari makuseni. Makuseni achiona akabikirwa porridge iyoyo akatodya haana kana kumborutsa kana kudii akadya porridge akatogara. Asi agara paya ndokubva ati mama inini maziso angu moziva kuti hachaoni. Ndikati chii? Zvikanzi mama makapfeka topu reyellow. Ndikati mwanangu ndakapfeka topu rewhite. Asi kuti nezuro ndakabva ndisina kugeza ndosaka uchiona kunge rakaita yellow. Svikai haisi tsvina iro rakaita yellow. Makapfeka zambia yepepo. Ndikati hongu ipepo asi ine mavara. Zvikanzi haina kana mavara. Mama ini ndichazotambawo nevamwe vana. Akandibvunza. Ndikati unopora mwanangu. Zvikanzi havasi kundiregerera. Ndomutauro wakaita. Zvadaro tikabva tatoti ndobva apedza kudya porridge paya. Ndobva ati ndoda kumbozorora. Saka akanga akagara akapaitaura. Ndobva atorarisiwa panga akarara. Kurarisiwa kwakaita ikoko ndokurarirato. Hatina kuziva kuti munhu atodini atofa. Haana kana kugwina, haana kana kudii. Ini takatongogara ndofunga takatombogara 1 hour. Takagara zvokuti vachitofonerwa vana baba vachiona vachinzi ngavauye nemota zvokuti tikwekwe kwatoda kuenda. Kuti tichifamba nemwana hafu hazvidini hazviiti zvongoda mota iri straight. Taitofunga kuti mwana akarara. Kurara kwaakaita baba wake vakauya nemota tichabudawo nemwana. Asi mwana akanga abva atorarirato. Asi mashoko akataura akangotaura kuti ndaurayiwa nani namai ningi. Ndova ndiurayi. Zvadaro kubhodhi iyoyo vana baba vachona vakabva vauya vakaona kuti ndozvavepo. Zvikanzi ndeine bhodhi ikatogwa tikaenda kuchipatara kuKadoma. Tichinge taenda kuya bhodhi ikaiswa kumochari akanga ari raiti. Bhodhi yaiswa kumochari ikoko tichibva tadzoka zvedu. Tadzoka kunoku hapana kana mai vandakaona. Mai vaitaurwa vekutanga vepanext door havana kuya parufu. Vanotevera vacho havana kuya parufu. Vanotevera vacho havana kana kuya parufu. Vapedzazvo vasina kuya parufu. Ibhodhi isati yavigwa vakabva vatoenda kumapurisa. Vaenda kumapurisa vakanosvika kumapurisa vakati endai munomisa munhu kuti avigwe uko. Akabviswa pamuviri.
kuya kumapurisa vakati akabviswa pamuviri svika aiwa kana muchiti akabviswa pamuviri mune umbowo here kuti mwana akabviswa pamuviri kana mune umbowo saina ipapi apa vakakundikana kudini kuzosaina vakafambisa mashoko svika nyaya yenyu endai nayo kwani kwachifi vachibva vazosimudzira vana kugara pasi isu hatisi kuziva ende kana kuvaona hatina kuvaona izvo vanhu vari kutori bishi zvavo kutofamba kana kutaudzana navo takangoguma kutaudzana vachirwisana nemwana papasina aitaura neumwe zvadaro vakabva vadzoka vakatanga kuenderera mberi vachienda ndobva vaenda kwachifi vakanotaura kuti Eveline Mbadzo andipuma kuti inini ndindakadya mwana wake vese ingori mastatement mamwe chete zvadaro dare rakarongwa dare rarongwa takaenda kudare taenda kudare kuya zvikanzi makapuma chii vanhurume munofanira kuti muripi tikataiwa inini handina kumbodini handina kuvaona kana kumbo ende vakatoreva nhema zvikanzi takatosvika pamba pachona mai vachona vakatosumuka vakatanga kuti takana mahwe kana simba rekuti ndisumuke kana vanhu chaivo ndaitadza kana kuvaona kuti uyu agere apa ndiani uyu agere apa ndiani asi vakareva nhema vese vachireva nhema nemasabhuku vakanga vachihwitinisira vakaita masabhuku maviri kwavakaenda vachiitira kuti nyaya yavo idini ite pawo zveshuwa vakahwina ipapo handina kana kuti nditenderwe kuti nditaure kuti vedu nyaya iyi yakanga yabva kure handina kana kupuwa mukana daingonzi no hauna chaunotaura usatotaure wakangopuma vanhu uroi chete bvuma chete bvuma ndichinzi ndimanikidziwe kuti ndibvume chete pamusoro pekudhligwa mwana kwaibvuma kuti wakati vanhu varoi zvadaro tikachajiwa mbudzi 9 pamusoro pekuti wafirwa uri kuchema usati hapana kana mwedzi hausati watokwana pa 10 days idzodzo wakutonzi Eveline Mbadzo unofanira kuripa nembudzi 9 pavanhu ava umwe neumwe uchamupa mbudzi 3 vakatanga kubvunziwa zvikanzi iwe uri kubvumira here kuti uri kuripiwa hongu ndinobvuma umwe achibvunziwa hongu ndinobvuma vakabvunziwa rutatu vese vakati hongu vari kubvuma kuripiwa kuti inini ndakavati chi vakadya mwana wangu asi chokwadi ndaichiziva asi handina kana kumbovataurira izvozvo ndakaripisiwa pamusoro pazvo zvinhu zvakaitika meno baba mune chamungade kuwedzera here panawi inina nyawo inotondibhowa zvekuti kuirondedzera tonga zvakonedzerwa namai ndizvo saka iye zvinoizvi mugere panzvimbo yakaitikira chinhu hamusi kutya here kuti zvinogona kudzokororwa zvakare tiri kutya baba nechikonzero chekuti tadzoka ikoko vari kufamba vachiti unyoro huno mai avari kufanira kuti vaende paedyo nemwana wavo imimi manje inini ndindakutodiwa vachitotaura kuti anofanira kuti aende pedyo nemwana wake ende vanhu vachati stress ari kufawo saka tiri kutotya kugara kwatakaita pano tigere nyango karara ongoti chiro ndamukawo chiro kadii unokutya takabatira ura mumaoko vane ukama namambo here kana kuti kudare vakange vakaisa umbowo hwakaita kuti mambo ati hazvichokwadi mapuma vanhu uroi umbowo hwavakaenda nawo ka mambo akatoona sekuti chokwadi nekuti vamwe vachona vakataurirwa nasabhuku wavo vanogara pamba pasabhuku vanochengeta pamba pasabhuku saka vakatopuwa umbowo nani nasabhuku vamwe vachona zvekare vane umbowo vanoti mwana wavo ndiye witness wani wavo ndobva vazoita futi sabhuku asi wemuno isusu sabhuku wedu ndimulimwa asi sabhuku wedu mulimwa vakatoenda kunoripota kune mamwe mamwe masabhuku nyaya ndozvinhu zvakaitika ndodzoka kwamuri baba muchidini nawe muramba muri pano here
muchizoti mugere pamakamakwa zvakadaro? Apa pakutonetsa nekuti unozwa panoitika zvinhu panobuda zvakawanda. Unobva panonyatsa kuona kuti vavengi vako ndivapi, vanobuda ndivapi. Ndicho chokwadi. Nzvimbo ino pakutohlisa. Pakutohlisa tiri kunyepera. Nekuti ukaona kuti sechiitiko chakadaro kuti hapana kana wani akambosvika pano pamadzimai aya. Asi kuti vakave nechokwadi nemasupporters ekuti vanofanira kunge vachinge vachiripo. Kuti vane zvavakaitiwa but pano parufu varume vachona vakanga varipo. Dei uchinzi takanga tine hondo, dei varume vachona vanga takavaburitsa pano, asi ndo zviripo. Ando chirongwa chitanga tiinacho mhuri yeZimbabwe Tongai Tinzwe wote kufirwa wobhadhariswa mbudzi dzakawanda kudaro 9. Pamusoro pazvo unzi futi iwewe unyoro huno uri kuenda uriwe waitonga sei? Tongai Tinzwe mhuri yeZimbabwe. Andrew Neshamba ndozita rangu. Ngatisangane mune zvimwe zvirongwa zvacharamba chikupai, but don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye, my friends. Goodbye, my friends. Wakamboonana, tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.